what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chirongwa chatiri kukupai chirongwa chevarwi vehondo yerusununguko. Vakomana nevasikana vakazvipira panguva iyoyo kuti aiwa isusu upenyu hwatiri kurarama panguva ino upenyu hweudzvanyiriri uye hatikutsikani nawo. Nekudaro vakasiya upenyu hwavairarama panguva iyoyo ndokucrosa, vakafamba usiku vakanaiwa nemvura, asi vakavavarira vakasvika chete, vamwe kuMozambique, vamwe kuZambia, vamwe vakaenda kuTanzania, vamwe vakaenda kuRussia, kuCuba nekuRomania nekuLibya. Nekudaro tiri kuti kuvarwi vehondo yerusununguko, siyai nhoroondo yebasa ramakaita muhondo yechimurenga kuitira kuti mhuri igozivawo kuti aiwa tigere negamba rakasacrifice upenyu hwaro kuti nyika ino isununguko. Hachisi chirongwa chatinongotaura nevakanga vakabata pfuti chete, chirongwa zvakare chatinotaura nevabereki, vana mujibha, vana chimbwido, kuti hondo ikundwe vanhu ivava vakanga vaine basa ravaita. Nekudaro makasununguka zvakare kuti bata, tinouya ikoko togara pasi mosiyawo nhoroondo yenyu. Homwe dzemidzimu tinoziva makanzwa vana mukoma vachitaura vanoti munzvimbo yega yega yavaisvika kwaSabhuku voenda kune masvikiro enzvimbo iyoyo. Tinodawo zvakare kuti titaure nemi homwe mutiudzewo muko yenzvimbo dzenyu zvamairambidza vanhu kuti aiwa imagandanga mauya muno hamufaniri kuita chakati nechakati nekuti mukaita izvi hondo hamuikunde. Vakawanda munogona kunge makanzwa nezvezita regamba ratigere naro pazuva ranhasi. Vakawanda munogona kunge makaita zvekutaurirwa, asi tazvadzikisa chishuvo chenyu kuti aiwa tsvagai munhu uyu mutaure naye tinzwewo, nekuti takangoita zvekungoverenga asi iye aripi. Nekudaro tavatsvaga tavawana. Nhasi tiri kupi? Tiri padhuze nepashamba patati aiwa regai tisvike tigare titaure negamba. Baba makadi zvenyu? Aiwa makasimbozve. Tiripo izu kuri sei kuno inonzi chikoereni? Igoromonzi. Igoromonzi kana kuti chikwaka. Chikwaka. Hamusi mushamba umu? Aiwa tete ndangoti tiri pamugano. Muri pamugano? Neshamba handiti? Imachestini. All right. Handiti. Saka kuno kumuri kurima chi baba? Tinongorima chibageyo. Ngoti tiraremba zvokuseenzesa zvacho ndo zvinoti netsei. Handiti. Saka kuno kwamurime fodya? Fodya takamborima. But mazuva iwo takaona zvachingoti dhakira. Hatina kunyanya kufadzwa nemutengo wacho nguva iyoyo. Handiti ka pakanaka. Baba ndoda kuti tidzokere kumusha. Ndoziva kuti ndiri kuona kuno kumunda mukomana wandoda kutaura naye sati tasvika kuna sekuru vandigere navo pazara. Ndoda kutanga kutaura nemukomana. Mukomana akazvarirwa kupi uye ende mhuri yavo yanga yakamira zvakaita sei? Ndakazvarirwa machikwaka munonzi mudzimwe mugoromonzi 1944. Mumhuri menyu vakomana vasikana? Vakomana tanga tiri 4. Vasikana vanga vari 6. Okay. Imimi ndima muri dangwe? Aiwa. Indingangoti zvangu ndatovo kupedzesera. Okay. Aiwa, zvinokudzwa. Ndokupiwa zita rekuti chii nevabereki?
anonzi Onias Garikai. Onias Garikai Bosha. handiti muchikura munzvimbo ino yechikwakababa panguva yamakona kuti hayi zvinezvi mabvezera maakuziva zvokuitika nyaya dzezvematongerwo enyika dzakanga dzakamira sei? Nyaya dzematongerwo enyika ndikati dzanga dzakatiomei. Taikwanisa kunzwa kuti zvinhu zviri kuita zvakati kuti ndichiri mufana, especially munhu akanyanya kundiita kuti ndikurumidze ndibate ndibaba wangu. Baba wangu anotaura kuti vakafunda kuDombo Shava kuma 1924 23 baba. Vabva mukusenza mukicheni ndokono mumwe aikungotaurawo zvichirungu zvakati nebasa racho ranga ratochinja. Ndopakati rikandiendiwo kuchikoro kuDombo Shava. Saka kuchikoro kwavaifunda kuDombo Shava vaigobora magobo. Vakaita experience yekuziva kuti muti wakati une midzi yakati, muti yakati une midzi yakati. Chikoro chavaita ichi kwaifundwa night school yeDombo Shava trading school. Vaidya sadza nemahewu. Mahewu acho kana paanenge ati vavei pavaidi anzi dzimwe nguva zvimuDende zviya kana zvimaguchu ndomavaikanyira sadza racho imo. Kana zvava kuti dzimwe nguva anzi vaitoona dzenyu rafa ratoora zvaro kwava kungodya ndokungoshingirira. Vaiti vaipasa pagore kairi makore iwayo. Saka vakazoregera chikoro. Kuregera kwavakaita chikoro futi baba wavo vakampenga vamboti unopenga unesirei basa rako riri mukicheni yokusenza nevarungu. Vasiya chikoro vasiya pamusana pekuti ndofunga kuti vaitawo zvekuti vari paholiday so vanhu vaziva chirungu vakutaura manje vasikana vaitarisa. Ndobva vangotizirwawo nemukadzi wavasina kuti ndinokuda. Akoda chirungu chedu. Vakuda chirungu. Saka naizvozvo ndobva vati aiwa ina handina kumbotaura naye baba. Vakati nababa wavo vaBosha ungatinyadzise, zvinonyadzisa murowa kuti wamuramba wari zvinonzi munotwinya. Hapana zvako mwana wangu. Utorega zvichikoro utanga kutosenzera mukadzi upi. Iye ndopavakaenda kutsvaga basa vakatanga ichiri kunzi Rhodesia munike the South African yepolisi zviya BSAP. BSAP. British South African Police. Iyoyo ndokwavakaenda ndobva vaenda kutraining. Ndobva vapedza training yavo. Vapedza kuti vakaniswa kwaMutare ndokwavakadi kunosenza. Vari kwaMutare ikoko vakasenza vavo zvakanaka. Vakazosangana vazosiyana nemukadzi uya. Handichaziva kuti makore pasi inofanira nguva yavari kuma 1927 kana 28. Ndipo vakazoonana namai vangu. Aramai vangu vanobva kwaZimunya. Ndingati kwaGomba Komba. Ndipo vakazodanana namai vangu. Ndokuzoti pakutanga nemukadzi wavakaitwa nepuranga ndova 1927 vasiyana naye kubva kazobarwa mukomana first born yadi andingati yamai vangu 1930. Vari kusenza ndobva vazoritaya. Ndobva vazoenda vamboti garirei. Ndobva vazombodaidzwa manje vadaidzwa Goromonzi 1937 here. Kana tisingakanganise vakunze kuti tikukumbira kuite messenger. Asi mamessenger atinenge chida toda kuti anokwanisa kumboturukirwa chirungu mbichana. Ndokuti tune district commissioner anenge anotonga dzimwe nyaya. Saka uchange uchizongo
muchibatsira ndo basa ravakambodi ravakambeta but ipapo vaingoongorora zvazonyatsotanga zvinhu zvematongero munyika 1957 kwaiva nemurume umwe ainzi Peter Mutandwa is one of the nationalist monomo in Zimbabwe kozi ana chimutsa ari pabhora apa Sifas Chimutsa ndo vamwe vacho vaitanga kutaura zvematongerwo enyika ivo vana vandiri kutaura ivava vatanga zvematongerwo kwafomwa ANC nditi kufomwa kwakaitwa ANC kuSouth Africa vanhu muno muZimbabwe kana kuti muri tuchirudisha vakapana aiziva vaifunga kuti tichangosenza pamwe chete neANC yekusouth Africa hapana ainyatsoziva chaizvo kuti ndokunzi neANC kwete imi mufanira kuti mumire mega vekunyasaland vanofanira kunge vari mega vekuzambiawo vanofanira kunge vakamira vega imi wokurudhija munofanira kunge makamira mega chatichatongokwaniisa kunzwa wandikaita takapuwa mari inoita 400 pounds here neANC yekusouth Africa kunzi chitangai zvenyu bato renyu rezvematongerwo enyika bato richinge rafomwa raingonzi ANC ndopakazobatwa vanangoma vachimboiswa kugokwe ndokwakatanga kuitwa detention yekutanga vasungwa kudaro vana Mutandwa ndiri kutaura ivo nana Chimutsa zvakaita kutanga kusimudza mweya yevanhu kuti vazive kuti chii chiri kumboitika zvichidaro baba vangu ndopainyasodii vaikwanisa kumboverenga newspaper taive nemukwasha aisenza paDaily News ndovaiwanzwapa mumapepa vanje vachiverenga zvakapa zvavanetsa wogona nekusiya kwavakaita basa havana chavakawana varungu vakasenza navo vakapuwa mapurasi vachingoti tasemoni kuipa kuneta varungu makore iwayo futi vanhu vati matongerwo enyika yatanga majoni aya vaimhanya mudhudhu vosvika ugere sei atigere zvakanaka usazita hako zvimanga zvavamapenzi vari kuita zvematongerwo enyika une mombe ngani une vana vangani kuti handinavo pekurima kwacha ivhu racho raneta pandasvikawo taso newe ndokupedzeserawo kanzvimbo kachika mukandikapuwa kekuti ndirime hazvichanyatsoita dekuti ndaiwanawo imwe nzvimbo manjonzi hainawo zvichagadzirika saka vakaramba vachingonetseka ndingangoti vasati vabuda vazobuda kundinguku pagoromonzi panga vari ngi messenger vakasumudziswa sefa yemari vabva vakuvara musana zvanga zvakaoma zvekuti kuti vanga vasakwanisa kuti vafambe nebhasikoro kuti vaibva paka pasina transport yaii vaenda nebhasikoro kubva kumushaka kuti padhuze nepapa wedimbo ravakadai kuenda kugoromonzi nemakata acho iwayo ariko zvaka zvakurema ndobva vati ndavakusiya basa zvikanzi manje ivo vanga vane 18 years vari pabasa vari kuMessenger zvikanzi manje asi da wangu wasvika 20 years taikupa pension zvikanzi manje pension nawo iwani undongoona wakagratitude kapai kadiki saka vakapuwa 80 pounds ndiye vakadii yavakapuwa kuvakangwa asi vachingonyunyuta kuti azvo zvaitwa zvakandaitirwa hazviiti dai ndiri murungu dai ndapfuura papeni kuti ndabuda basa pamusana pemedical report kuti munhu achakwanisa kuti adii ashande zvikanzi hai hapasina ndo zvatakupa ndizvozvo azviona saka zvakaramba vachingotaura tichingoshungurudzika kuti ndo upenyu hwatakudii hwatakuraramawo
saka naizvo zvangangotanga kuti hamupfungwa mangu kuti zvematongero enyika zviri nane. Ndo takatosvikawo kupapoindi yekuziva kuti kunana Ghana uku nekunigeria vanhu vadi vakazvisunungura. Makore ewo aitakunzwawo wana kumamao eukenya uku, kwouya kutanzania tunzwawo wetanu, nana Uganda as well. Ngoti saka vanhu vachasununguka zvakangoitwawo kuGhana nekunigeria. Saka ndo zvakatipa pfungwa dzipi dzekuti ndizopinda mumatongerwo enyika. Yepano pazvikoro mukoma wangu andaiteedzera ainzi Hillary apedza standard 3 chikoro chiri padhuze apa kuri kudiwa nzvimbo yestandard 4 haingaoneke nzvimbo yestandard 4 muno haraunda Harare kana kwamureva kana kwamutoko wainzwa kuti tunotora vanhu vanenge vari padhuze imi munobva tukorikwa manje area yedu kwanga kusina chikoro chaiyo padhuze yanga iri Gorobonzi High but vanga asina standard 4. Saka vakazotsvagirwa nzvimbo kwakunzi izvo chikoro chacho chainzi vainzi vamwe vanoda vana veHwisire tunoda veRoma. Manje kwakazoenda kwacho aitoda veRoma aiunzi head teacher kwete maheadmaster. Head teacher wachainzi Makoni ndiyakakwanisa kwaakambenge ambofunda kuimpandeni kuprimary ndokwakazoenda mukoma wangu andaita kunitsvaga nzvimbo aaprayirwa nzvimbo yestandard 4 ndovanonga kwakazonofunda. Zvanga zvakaoma kuti munhu anobva kuno kuenda bhodha neBotswana zvinhu zvaingonetsa izvozvo kuti manje makomana upenyu here ihwohwo. Mungu vakavavarira ndobva aita JC yake Henry Rudrisha Junior Certificate. Ipano manje nini ndanga tapadhuze kuti ndiende mberi ndikamupedza, that was 1961 ndapedza iyo standard 3 ndobva ndatotorwa nehanzvadzi ndokuiswa mumabhuku paDonbrook. PaDonbrook school pacho ndakatombofunda gore rekutanga ndakafunda night school. Chikoro chainetsa zvainzi tinoda vana vakarejeswa pakadhi nemunicipality kana usina hauna nzvimbo. Kwakutozomhanya ndeta ragore rechipiri ndopandikazotedza standard 5. Wede pano standard 5 ndavavarira but zvaakunetsa zvikoro zvacho. Mari dzacho hombo dzanga dziri shomanani ukadzitarisa but nguva iyo zvanga zvakadii zvanga zvakaoma. Ndopa ndakazonzi aiwa vaive vasiri pamakadhi ngavabve chikoro vanhu muno vawanda ndokubva pachikoro paiona headmaster umwe ainzi Tazvishaya George kamugabe wembomutaura akamboda kuvavarira zvikati mache ndinogona kuzosungwa. Alright, ndobva taenda kuHighfields Community School chaitonzi chikoro cheZAPU. Chikoro ichi changa chakatowanda vanhu vakabva vese vaine hama vanhu varoja vaine hama yavo vaishaya nzvimbo dzekuti angaende mberi vaiswa taifundira mumachechi. Ndokuita standard 6. Standard 6 yacho kuti tinyore examination zvikanzi hai chikoro hachina kurejeswa munotozonyora marejesta but asi munonyora external examination kwete internal examination. Internal examination inoonekwa nevanhu vari kuenda vari padhuze chikoro zvinorecognizwa negovernment. Ichi chenyu hatichifariri. Ndingangoti
kwaive nainspector mumwe wacho aiwo director ainzi anga aimbova brother weRoman Catholic ainzi I still remember ainzi brother Davis. Okay. Yeah. Aiwo inspector wechikoro ainzi Finko ndobva tangoti tosu vaiutawo form 2 zvimwe chetezvo ndovadambozoti zvikanzi zvakadaro right vadzidza gore rinero chiitai form 2 morejesa zvairi kunzi external munyora examination yeexternal yeform 2 kwakapaswa shuwa vanhu vaishingirira ndopatakaide chikoro but zvese zvaitwa zvimatongerwo enyika munhu aititungamirira chikoro ichi angari Josiah Chinamani nomwe ainzi Sidney K angari graduate of them ndo vanhu vakatibatsira chikoro icho chakambosumudza vanhu kuti akazokwanisa kuvhura chimwe futi kumbare wanye chiri kunzi Harare na mugwagwa wena unyari Baptist Church neEvangelical machurches iwo akatombobatsira kuti yave maclasses evanhu saka zvimatongerwo nyika zvacho zvanga zvatonyasoita ndingangozoti 19 kufomoka kwaitwa ZAPU ndingati ANC zvayo ndanga ndakutanga kungoziva mbichana kweZAPU ndanga ndakutonda kuti zivei. That was 1962 pakafa Dr. Parere Nyatwa paflyover iye yanga ichiri nyowani ichitapedza kuvakwa yema takuenda munenda mugwagwa weningi muna Simon Mazolodzi saka vanhu takanga takawanda ndipo tikamutambirira papi Dr. Parere Nyatwa ashaya angonzi vaita tsaona nechitima ndokudi ndokuzivigwa ndopakwazoitwa usplit muZAPU imomo ana Mugabe vanga vauyawo vabva kuGhana nguva yavananda manini vanga vari muno vabva kuAmerica kwavaita havo theology dzavo idzi ndikati zvadaro kwazofomwa zano 1963 musi wa8 August pamba painosinkala zvadaro takatangooma iyo timbichana isinini ndanga ndiri taiva vanhu vashomanani ndikuti Peter Mutandwa anga achigara futi kumabhuku ndokwandaigara nomwe ainzi Gwazo aibva kwaRusike uko ndisitaiwo yaiwo branch yedu mabhuku kozoya headmaster uyo anodza zvishayo ndeyaiwo mumwe machise munhu akanga ari civil servant akasinganyasobuda pachena zvichidaro tiri kudhonza ZANU yadhonza kufuma kwaita pati nekusaziva kwataita taingorwisana ZAPU neZANU ZANU yainzi ibato revatengesi neZAPU zvekuti mabhazi maigoniwana kuimbwa achunzwanzo tsuro wetapera basa before kuti wotoomberwa maoko chiramba uchidi ndo zvaiwokoma kurapi ukasaombera bvonzi mutengesi ndopakaita politics dzemadhipi muchazozinzi kuti politics dzemadhipi muchienda umwe akazotiza nguva iyo handi kutaura ndeyeyushu zvichidaro zvakanetsa politics yedzanyasoita kwakaitwa state of emergency 1964
state of emergency yakaitwa mai 8 August zvekuti zvikoro zvanga zvakavharwa vaifunda kuBernard Miziki yanga yavhurwa nguva iyoyo vai mumasekondari vamwe vaifundawo mupi vanga vati kurei kana vanga vaite stand 6 vamwe vanga vaka muHighfields mega ndo mainetsa ndobva yakumbika muzvikanzanze tauda kuti dauziva vanhu vagara muHighfields vaitodhindwa vachei kudhindwa munhu achienda kubasa vane vechikoro vobonzi itai muraini mese wakatombera kudetention kutoona detenwa samwe wiki kana 2 kuzoburiswa muzvikoro zvatovhurwa ndo zvaiitwa nguva ipi iyoyo zvadaro hazvina ku chingo party mapati ndobva adi abhanwa pepa nhau riya iri raipa publicity kumaparties yavatema African Dead News rabva rabhanwa pabva kwashaya manje kuti zvoitiwa sei nokudaro moto yeRoman Catholic ndo yakakwanisa kuzombobatsira kutapa nhau zvinotaurwa nevai asi bhanwa wakakaitwa manyi mapolitical parties ayo nenewspaper vanhu vakabvaiswa mudetention vamwe vakaenda kumarestrictions ndo pakakirietwa nagona kudzinga kurestriction kwakaenda naJoshua Mungombo vana Mugabe naNdabanini vakaiswa kuti kusolowela nguva iyoyo vamwe vakaiswa kuhwawa zvekuti vamwe vaizwa kuchinjwa vana Mugabe vakazopedzisira vapai vasaenda prison manyi mujera pane kasitezi karipo pamusoro ndo pavakazopedzisira vari saka inini ndingangoti 1964 ndakamboti daidzwa nemukoma wedu mukuru anga ari kuKitwe kuZambia ndobva ndaendako ndobva ndanosangana futi naRobson Manyika Robson Manyika mwana watete vangu akanga atiza aitwawo zvipolisi dzemadhibhi kumusengezi kwanga vari vaimbogara muno machikwaka ndobva vatama kuma 1946 vachienda kumusengezi kumapechesi area twatasangana ikoko iyanga achienda ndichiri mufana haana kuziva kuti ndiri kusaidhi ripi iwo vaiwe zapu ndipo yakaronga program yavo yekuti vanhu vauda kuenda kutraining ZANU yaingo mumashure ichida kungoteerwa kuti ida kudii nguva iyoyo handina kudii vana Robson vakazoenda kutraining kwavo ZANU ndobva yada kuteera program zvakanzi ni mukoma wangu anga ari pro zapo zvikanzi handizoza ndikakudaidzira ndanga ndakudaidzira kuti ufundire motikari ndobva ndati hatanetsana vanda achidzokera kumusha ndobva ndadzokera hangu kuno kumusha kuva pandikadzoka uno kumusha ndobva ndonguva mai munana May 1964 handambogara maningi kuZambia ndobva tadi kwaitwa congress kuMutapa kuGweru ya 1964 ndopakasarudzwa Ndabanini story kuti ndiye mutungamiriri report akawira ndiye muteedzeri zvobona Mugabe vaitombonetsana neNyauja nasekretari Mugabe ndiye akazowana achichi chigaro Chitepo ndobva aziri kwandini chairman Chitepo anga atombokumbirwa neTanzanian government naNyerere kuti aite director of prosecution makambonzwa idea Tanzania kuona vakaita kuzitonga vakakumbira ndingachibeti yanga ichiri zapo ndoko akambonobatsira semunhu aione law zvadaro vanhu vapuwa maduties avo vanhu vakusenza ndopakabva vandi partnership ndopayakabva yabadi abhanwa abhanwa mbatiyo 1997 ndobva vaitwa mai
ma-detention nama-restrictions zvalo. Mukuenda kwenguva ndo indaiwo muno ndakamboti senzewo zvangu mabasa omangu but asi unongochingonyunyuta ndakasenza makambani akatunga ndei but kazhinji ndaingozongosiya dzimwe nguva pamwe ndaburiswa nimunhu ndaita musikanzwa. Zvadaro kwakanzi kwakuda kuenda kunyadzana kwakuda kunzi vanhu vaende kuhondo zvikuramba tichitaura ngatisiye reformist politics tinyaseita chaizvo zvinhu chaizvo nekuti tikaramba tingotaura chete hapana chinofamba. Mbunu ambofa akatinzwa ndopakafomwa ndingangoti mabhunu ipapo kwaiva naGodfrey Todzi ndiyakanga achitungamira kanzi ari wiki ndobva kwapinda mumwe ainzi Winston Field aiumaronderapo ndobva adzingwawo nemabhunu ana Ian Smith zvikanzi ari wiki ndobva kwapinda Ian Smith ndopaakazodhikireya UDI 1965 musi wa 11 November ndo akanzi ndiye mutungamiri akadii vanhu takachiona naIan Smith anga asingatambi zvokuti state of emergency zvakaita munana Harare Mbare kumahosteri kwese kuyeko yakanga yangu ngoti haubvunzi kugara haudi uri okupi kwaive nemaroward speaker waigona kudaidzirwa kuti ningi utore hama yako woita vanga moyochena wobva wanzi iwe right watorwa ukashaya kukumbira press pass yekuti hama mbopuwa mazuva ekuti ukavingwa chete wadi wasungwa zvanga zvasvika pastage imwe yakadii yakaomarara nokudaro zvinhu zvichidaro takanyatsoona kuti hapana kwatinosvika ndopakanzi neutungamiri hweZANU vari mudetention tinoda kuti tichitanga chimurenga tochitanga sei isi tiri muusungwa nana Ndabanini Story nana Mugabe nana Edison Zvobo zvikanzi hapana chinonetsa vamwe vakatiza ana Henry hama dziripi vanga vabuda muno ari muZambia ndiye vanga vari kupati ndobva vachitepo vataurwa kunzi imi chairman chione kuti maona kuti maronga hondo yechimurenga winge yechimurenga taona zvekutaurirana hapana chinofamba ndopakatanga nyaya dzetraining ndingangoti kuma 1964 ndapasiya zvangu kune magurupu akanga raenda kuGhana rimwe racho ndio rana president iri nana ningi comrade ningi ure ndichomufunga zita rawo nomumwe mamufana amwe aitwa Master Treasure asi before that pakamboitwa kamwe kaorganization kamwe kakambonouraya vanhu mabhunu kuchimani chiri kunzi Mendiseta neChipinge Crocodile Gang yaiona na Master Treasure nana Sipo. Master Treasure anga ari mufana sei zvokuti kune vamwe vakazoyemwa vana taivai mataa kuchembera vana Anadhuri ana Mulambo nana Dlamini ndio vanga vari
muchikwata cho cheCrocodile Gang. Ndo mwakazosungwa vakahengwa. Master Thrasher akasiiwa chinhu mufana nasipo. Asi akazonge amboiswa mujeri. Ndobva azoregerwa. Ubuda tinoduva aenda futi kugana kunoturenwa. Iwe chinyaya dzesabotage. Dzapamwe dzinosanza aitwa nana president. But unfortunately vakazosungwa vasati pasina chavakaita. I understand president wedu akabatirwa nyaya kuti aida kubrasta reri wele yebva mugweri kuenda kuFort Victoria yakunzi Masvingo. Ndo kuziya kwandinodi kwandinoita. Zvadaro ivo vanga vabva kuZambia vampinge vambosenda neUNIP. Kukwama maofisi ezano akunhiwo vakabva vanyasopinda mumusangano zvakadii zvakakwana president. Zvada kuti kana paCongress vakanga varipo kana vachitonderawo zvavo dangoti maybe angati but ndanga varipo neofisi yainzi yayo muna Red Wave yainzi Vanguard House. Taimbosangana futi papi ipapo. Mumwe munhu andainyatsoziva takambosenzana yainzi Lloyd Gundu akanga deputy director wekuseyayo makamunzwa. Ndiye mumwe munhu andaimbosenzana naye. Nemamwe zani yakatomborukuruta anenge vanhu vechitsotsi. Ndokuti yanga isina dhoo. Kuna anonzi ana Spox Nyson weya wechindeveri ranga riri rume. Ndo vaiti kudifenda musangano. Ndomba pfungwa dzavanga vano kuti tingaita sei. Tairohwa zvakaipa. Zapu yanga ine vanhu vakadii vakawanda. Zvanokuenda kwenguva zvinhu zvadaro kudai ndopakazofomwa ningi military wing. Magurupu ekutanga anotorenwa panonzi paItumbi. Maomboinzwa inosangana yakavhurwa naJosiah Tongoga. Mumwe anonzi Mungofa ndaitomutsvaga mazuva apera. Akaona anobva kumurewa kuminda kumachekeko. Ndakagumisira kusangana naye pataimboita zviripo exercise yaimboitwa neHarare district yemaveterans Harare province. Tichienda tichifamba kunzvimbo dzakasiyana siyana nemabha kuti tione kuti zvakamira sei. Ndumwe wacho wemagurupu acho Nana Ndangana William kozouya Lucius aibva kushurugwa. Vanhu vazhinji mungangatiwa 1965 vazhinji vamwe vaibva mushurugwa. Ndokwavaibva vakati one day kouya ana Horisi Nyazika makamunzwa. Horisi Kanyazika igurupu rimwe vakanga vanotrainwa kuEgypt. Neumwe muchienda akazenga afoma pati yake yadi pindwe kana paso angusenza nomumwe aisenza aibva akanga angopanduko akazoguma akatiza kuTanzania uko akaenda kuKenya ainzi Henry Chiota. Andinawo. Zvekuti tiri kuTanzania taingodzwa mbiri aimhanya chaizvo. Mhanya chaita mbiri chaizvo akazenga apa Nairobi University. But akazoya muno during independence achigara kuChitungwisa kuUnit B. Zvekuti takazongomusangana naye mumusi ini ndakasingamuzivi. Tichitaura Chiswahili nomumwe comrade ainzi George Makubeya. George Makubeya wacho ndiwo wacho wakavhura gurupu
kembi inonzi Itumbi. Itumbi inowanika nzvimbo yekusaidi yeMbeya region. But uneche ku west Mugadi ne DRC. Okay. Yeah. Ishidaro machinda trainwa vachititaurira chokudya chainetsa pangwa kusina. I still remember comrade umwe achinditaurira anonzi Lucius Nyoni vaibva kusaidi yemwisvotogoko. Handu ndakarohwa ziso rakatsuka ndatongogara ndatora mufarinya wake wakanga aba kumariza wakanga akatarisirwa kuti ndiwachadi wachadya ndobvaona mufarinya wadi shuwa ungadari here wadi kuendawo zvataita izvo vanobawo OAU yanga yafomwa kuma 1963 zvanga zvakaoma. Yangonzi ibato remanga riri kutengesa especially akaunda zvavo vasingadi kuiona. Saka pazo yangu wegrupu iri rana David Kuzuzu wekuchinhoyo dzarira pfuti pari kuwiwa ndo pakazotangawo ana Chikerema akamboda kukambira kuti ndisu tadi Smith zvanzi musadaro vatunoziva vanhu vakwati akasingafunge izani yaita zvipi ine mapepa nemapamphlets aya anga akatonyora ndio kale sipatika iwanyi pinda isu ndine mapamphlets pekutanga svikanzi muyenga zanu yakaipa marongero aya anodi ine doctrine yakaipa zvadaro ndo pakatanga kuzikanwa kwezanu kuti ibato chairo riri serious riri kurwira rusununguko. Ndo pava kutanga kupuwa tumai zvokudya kunzi izvi vanhu ava vari kuziva zvavari kudi zvavari kuita. But munomboziva chi vanhu vambozviziva zanu kune vamwe vanhu vakambotrainwa kuIsrael but they were very few. Okay. Saka makaona muchinda Andy Bernard nguva yaida kubatwa nhingi uyu akafounda weMDC Tsvangirai wakanodedza kuCanada muchinda wewa neintelligence dzake Ben Minashi mamuziva ndiye wacho akanga achitotraina vanhu. Mumwe wacho anonzi Mulambo ndiye akanga azosara ega ndiye aitoti try aitotaurirawo ndonguva yana mai Gordon Meyer vakambotonga koningi kuIsrael vanga vabva kuRussia. Saka vaivo vainzi vaiti chiko socialism vainzi kibutsi taimbotoanda kuatenda madiscussions achewayo kuti tinyasonzwa kuti maizoenda manje naIsrael mafascists zvikanzi during those days they were good. Vambozviziva hapana munhu vashoma vanoziva kuti kune vanhu vakatombotorimwa kuIsrael. Zvadaro manje ndopakazoitwa rimwe gurupu robva ratoinwa Cuba. Vanhu vekuzanu vakaenda kuCuba they were very few. Vamwe vacho mazita avo ndinotoadi ndinotoaziva. Kuna Robinson Kuenda Stephen Magunji koziya
There were only 6. Okay. Yeah. Vakaenda kuCuba. Indi vachienda vari kuCuba vakaenda neshipi. Vachitwinyirwa kuti mungati kurwa kwamakaita ikoko shoma muri vanhu vangani. Zapu yanga yakazara muchipi ichienda kuCuba. Vachitungamirwa naRobson manyika. Yeah. Antangonyarara vachienda. Asi vaenda ikoko vakasvotrainwa but vakambozombosungwa mhindu zvavakanga vadi Cuba vachihunga vakapfidhika sorafunga anga mboda kuvabatani kunze kwemai kumaoko kuti wakabvumirei kuti ida kuti tiuye kuno. The only 6 vanhu vashomanani vakadai. Ndobva vatomboiswa majeri ndobva vazosunungurwa. Vaiti training yacho yakazengetiwa yekungo yekrashing kukrasha kuti zvipere. Ndobva vadzoka zvavo havana kuuya kuno kufurandi. Vakambomiriwo vamwe vakanga vakutorerwa ndipo vakazodii ndipo vakazotumidzirwawo vamwe vacho. Zvadaro ndingangoti 1967 ndopakauya vanhu vakarwa havana kukwanisa kubudirira kurwa. 68 ndio pane muchinda mumhingani wamama kure akabatwa pachiri kunzi by 88 ainge mutsuku wenge mukaradi kukure tazata zvaro ngote kukure tazata zvaro mamzana zvarwa. Okay. 70 hapana chakanyasofamba. 1967 68 hapana chakanyasofamba asi vanhu vaitumiwa zvakazonzi ano nachitepo hondo yekuyambuka Zambezi tomboisiya ikatironge zvimwe zvinhu zvatingaite nesu taione pfungwa dzakadaro so tiri mai taamakedhas kuti iyo chii chiri kumbokanganisa ipapapa. Yamira hondo iyi ndopakatangwa kuti kufungwa nemusangano kuti tinda kukumbira kufureremo tipo ogwara vatibatsire tupinde munzvimbo mavo kuma-liberated areas. Aiwa hazvina kunetsa. Mumwe akaenda wachindimea urimbo Jose Chimurenga Mpunza Rima handichaziva mumwe ndo vakaenda vakatumwa ndo vakanokurukura nevatungamiri vechisoja. Asi patiwo yakanga yaitwa basa yekutungamira kutaura nana Samora Machel. Saka zvakuda kunzi kwakuda kuuya vanhu special ngati group re45 anorandiwo group rangu kwakanzi muno kuti tine maslogan atinoita vakuru vakuti tinovadaidza kuti mashefu muri kuzvinzwisisa tinosarutana isi taisarutanawo yatinga kuti pamberi nechimurenga chidai ndo yataisenziwo slogan mandikwavo vaiti dasas vachiruu ndokusaruta kwavaita kuti izvi zvinoitira panji kuti kana muchikudzana so munotumana hondo inoenderera mberi. Ndotsika yechiuto. Saka mandinonzwa zita rekuti ezo chef aiwa risi zita redu izita rechiputukezi. Manje takuda kuti vanhu zhinji takuti hatizivi kupapa kurisenzesa zvakatobva muhondo takatotaurwa nefurerimo mungade kuziva mafura machinda acho mamacho ndakazovasanganawo nawo makomanda nefurerimo mwandozaindikasuka
mpurura and karuru sopezeka mumwoyo kozoya ainzi Flamingo aunifesti ndimu yake imwewe ndiwo wanga vari vatungamiri vesipesha Mutete province kuti ndingangoti vanga ndiwo vanga vatodi ndikuti hondo yakabva Mutete ichienda yakadai ichibva kubva nechekuTanzania kuno ndiwo vacho ndikuti I still remember mumwe musi tiri mukati mefureri imomo uyu mpurura aita fanika anosikirwa aigara ne-AK kana neroketi launchers yese pai pamwe chete achingotendera tikanzi vakomrade vaiti poridya bikai poriji tijire basa ngondo ari kuuya manjeso ndopakazoya ainzaniko muputukeza anga akutonga anga atsarudzwa kuPortugal kuti azotonga Mozambique anga akutoona kuti kwangora ndongati mwangu kune mumwe anzaniko zita racho ndarikanganwa akauya nehelicopter saidi yekuTete iko kuti ndingati Musengezi anenge akadai ndingangoti kumadirano kwaMusengezi nani naZambezi takabvunza tamudi ane helicopter yake kuda kusumuka akatokandwa che futi nemanhu vanobvadi ndopaakabva anyonyatsoziva akanotaura kuti hondo yakuMozambique haite kwangorowo futi zvimwe chetezvo but ndadarika hangu pamwe isu patraining peda handauzokutaurira hamuna kutotaura kuti makabva sei munomu kubva muno zveshuwa munomu ndakazobva 1968 munomu ndabva 68 ndikaenda kuBotswana ndakatambirirwa nimomwe paina representative wedu ainzi Fibion Shoniwa uyo aiwa munhu anga asina kutorenwa zvake but anga ari mutsigiri mukuru wemusangano ndakamboditenwa Botswana kusvikira ndazowana political asylum atitenwa muno aiwa kuBotswana muFrancistown ndakambita zvimwa uri musi yangala to mwedzi yakati nemasondo mama ndokuzonzi chimuregerai waibva ndofira fomu kuti waurikuda kuzonanga kuda kuzoenda ndekupi manje Zambia yakanonoka kudi pati yakanonoka kundikiriya kuti ndikumuze ndaudi zvinzi igambogara kupi wabatsirani ni kana pane zvimwe zvatinoda kumutuma anokwanisa kuti atibatsirewo zvikuru vaiwanzoda kupepa remoto nekuda kuziva kunetswa kwaitwa rekaika Tangwena kupadzwa kwaitwa misha yavo nemabhunu zvaitwa panga pane kabhuku deti kanga kapublishwa neimoto zvese izvo vaizvida vozonyora muZimbabwe News vakandituma ndikakwanisa kuzvitsvaga ndichibva kuBotswana ndikanozvitora munhu andakasangana naye akanga ari paZambia University aita law ainzi Joseph Masango Mairi aibva kuwedza but akazofa murume uyu nguva yekuti paita kusawirirana nandaba nini nechikwata chake vakuita internal settlement ndingati akakwanisa kuda kunge achadzokera mumashure anga akaroora hama muzukuru hayenera hama dziripi disappearance yavo tikangonzi vanzi vashayika tinoziva kuti vakaenda kupi
Saka zvadaro ndamboti gari hangu muFrance Town. Ndopandika wanotungamira Josiah. Yeah, but tungamira ndikazomona later. Tungamira yani abva kupolytechnic vaiti vachivaita panga zvanzi zvestudy group achiita A level but anga afuera anga asingambovanza ane katurangi kake gare futi vandazoona futi mumwe ainzi John Mawema aisenda pa ainzi Ford Motors anoti akanga apply scholarship yeku St Patrick's Lumumba University mniza kwanga yake yamingwa yakaparara manjeni yaiwanikwa ku Moscow. Ndobva tadi ndobva ndazokutiwa ndobva ndaenda but takasiya pane mumwe muchinda akazengawo munhu uyu akanga ari chirema taimuti Joseph Kumalo anoti mapfumo ere angapiwa zita raKumaro rakomreda maoko nemakumbo zvese saka akanga ari teacher but anga atandaniswa ndakamusiya ari muFrance Town akazouya akangoreceive training but ndakatozonzwa kunzi hadi akazofa neTB andinoti zvakazofamba sei ari kutransit camp ndobva ndazoendiwo kuZambia. Kuzambia takanywa kusvika pano Kabata pa94 ine mugwagwa wayo but ndo paigara Comrade Tongo. Wazona mwana wacho anga chini mudiki ainzi Hondo. Tizumbo kuti gare ndobva kupi kuTanzania. Funga takaenda 3 nebhazi taione muchinda aiwo representative wedu akanga abva pauniversity apa ainzi Godfrey Savani mwana wawani former secretary wasero weWorensky ainzi Jasper Savani vanga vari vatiza pauniversity kushure kwekungesimirira declare ndipo vakaendawo kuZambia but vanga vatrainwa havo vesiva vanga vatrainwa takaona vati ngavatrainwa ndakauya kuzotitora kuina nebhazi vanhu tiri vashoma mota futi dzacho dzainetsa paifambwa nebhazi racho tikakwira kuma 8 o'clock tikarara tichifamba usiku hwese takazosvika muno paTunduma paborder Zambia neTanzania kuma 12 o'clock asi Mbeya yapadhuze tanga tatopinda vatazoenda kuMbeya hatina kurara ndobva taswodii ndobva tasikuenda kukembi tichisvika uchinzwanzi ana Mujuru vauyiwa vatiza vabva kuZapu vandibva paMbeya vabva kuBulgaria makambozvinzwa here kuti akabva neikoko kuti akanga vabva kuBulgaria kuti akabva kuZapu abva kuZapu Mujuru akanga abva kuMoscow pautanga ndokunetsa niyawo tribalism kuZapu ikoko ndokunze chienda kumusha ndosvika paMbeya ipapo haana kusvikogara ndobva nzi chiendai kupi kuBulgaria vakaenda vari 7 ndokunotrainwa Bulgaria kwaitiye Mujuru Vhuu makambomunzwa ndakamunzwa kwouya Knox kuenda kwouya mwaitwa Deni Urimbo omwe ndingatongokuzokangana zvangu pati ndakupai mazita evavo vanga vati vatrainwa Bulgaria vachingobva kuBulgaria ndofunga Mujuru ndiyakanyanya kuinsaita nevamwe vese vati handii
kuzana chitonzi kwanzi vakavaya nezulu ndipo tikasangana namujishotu tasvika vari patraining vaingo vari ndikuti zanu yanga isingati kuti wakatrainwa wakumotorenwa kurussia wambodivo nakutanza ni audi vaiti tinoda political orientation ekuti uzive chauri kurwira nekuti vaitaura kuti weapon is not a decisive factor, but the person ari determined kuti asenze chombo. Chombo chingave too sophisticated, but achingasenze chega. Munhu kana akazvipira kuti anochisenzesa. Saka ndo zvaitwa nezano. Saka takambomira zvauti patraining pacho vari pakati isu takazoti takazonzi kwete vananyorere kembi ino yakuvharwa asi kuti kune vamwe vanga vatotrainwa ana meya urimbo neana chimurenga magurupu avo asi ana meya urimbo vanga vaya kuzambia gurupu ravo vamwe vanga vakupi vari kutanzania kutransit kembe munzi kukongwa ndopatakadi tiripo pakembe unzi yakudingewa takumakuzonopesa training yenyu muri kumugagawo ndisi takavhura mugagawo tiri kumugagawo kuyako takasvikosangana nevempla vekuangora machaina edu anga ari patrainwa aitraina ana pakembe atikasvika ana Keiniridzai munomuziva makamunzwa akafamba manje akaitwa national hero akaitwa mfane ndobva tadi ava na Keiniridzai nanamujuru vakazotorwa ndobva vaiswa kukembi yetransit kembi iri kudhodhoma vanonzi kubva mudhodhoma is 50 kilometers inenge mapa doda kudongorera Morogoro ndobva vaendo vakazosara vachienda ikoko nananhari naDavid Tozana ndogurupu racho vese ivavo vakanga vaenda vatraininga kusofia kuningoku kubulgaria ndovandanga ndasiya masita ava isi taiswa kumugagawo tavhura mugagawo iyai takamboshaya takatisina mapoto ndatanga tinawo asi zvokudyera kana zvokubika twatini takanzi munotonodi muchamona zvokuita takakumbirwa takangosvikodywawo pamwe chete neMPLA ndokwatainodi ketetamwe tikati tiri kufaita common cause zvikanzi aiwa tese zvinovererana. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumakomo yehondo manya takabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumakomo yehondo manya takabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira